Julian Dynasty. Waniarie dinilishati pane zvirikuitika ndichabatika vakaropa vazwa vanochaman kuti vachanyaradzwa pane nzara vachagutiswa vakachena vachaona Mwari pane ngoni vachaitirwa ngoni zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura mweya yemadzinza iripo namata hama kunde hondo vasingade chakanaka varipo ita devil is a liar Mwari varipo vanokudzinyirira tsikirira woita matsikirira iwe chitoshingirira nyadzisa Satani chitochinja patani ramba wakashinga zvese zvitaita one time zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura Mwari ndewe munhu wese saka zvaunoda zvichaita chete iwe usambotye ramba wakatunga nyangwe akawanda makore vakaropa vazwa vanochemani kuti vachanyaradzwa pane nzara vachagutiswa vakachena vachaona Mwari pane ngoni vachaitirwa ngoni zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura mweya yemadzinza iripo namata hama kunde hondo vasingade chakanaka varipo ita devil is a liar Mwari varipo vanokudzinyirira tsikirira woita matsikirira iwe chitoshingirira nyadzisa Satani chitochinja patani ramba wakashinga zvese zvitaita one time zvako zvichaita shingirira kunamata Mwari aripo Mwari akusiye uchitambura Jesu Kristu akusiye uchiyavura